Ufumi wanu, shansai virori, rimai jibage, rimai magadeni. Mundo tengesa kumbaya toku sapota hii, mota hii, naka tenga tika tuona majuko badaroma marishoma. Mchienda, ufumi wanu, rambai hii ngoma ndiyo ndiyo, msakila. Ndiyo ufumi wanu, nanchiro wangaye marisosis kubanu. Kutukanzi ufumi wanu, ngea the devolution. Kuti Maria du iripa, ee alfa. Maria. Ee. Maria nyo. Ee. Alfa, Maria. The devolution kazi. Kufa kwa ndiri? Eka. Ndimu muno tambira kamere zeduizi. Oye ui yeti wa wangwani viringiza ndugi na kandeshi kwele ni chako ka. Ima ni kandu. Wangwani munduza. Uza. Kandi shaganzi, I district ya Gayoga ya kwa na at least 5%. Yato so decide that ya gesusu kututuku ite inayo for development yedu. Saka ndaku zoti, ipose ya last time atina wakono teka famba se. Kuti makapu wa percentage ya kamira se. Andika sobuda pachina tochiona kuti tikuishandisa chi. Oho. Sakati kupate shandisa imwe yacho kuti yakamira sei. Ah, it's right, that's right. Ah, ngwandiras. Ndada kuti kaiwe wakuti kuti ndine kungati nechibwereti. Che. Wewe ndimo notambira mari yedu saka kuti tizvo. That's right. Saka ndaita tombotaura ne ndakambongana nevakadzi namai paseri pangu. Kasangana nevangu wezera rangu kuti tichisaka tikashandise chi mari yedu iyi. Saka vanhobo vane pfungwa dzakasiyana siyana. Saka ha pfungwa dzakawanda. Inzwaka iwewe ka. Hauzi counselor. Hauzi hauna chauinacho. Uri humburu kwao zvayo. Ruzo, autaura kuti mari iri kufamba sei, mari yani iri kubva kupi. Saka nayo zvinda accuse ini ndakadya mari, endisa ku ha, usataura nyaya idzo zviri kushinzwa. Kansela. Ndobasa re devolution. Habvisa mama Simba kune kumusoro kutipiwa isusu tisita takuchironga vanhu. Ndo zvinokuda kuti inzwa akaiwe iwe ndini kansa. Aiwa ndini kansa wako. Ndinomera kuti kuudza kuti uri kufamba sei, zviri kufamba sei. Kansela tisitaka kuisaika pachigero. Saka uri kudo tisitaka kuisa imadzika iwe munoshandira isusu. Saka uri kupi iwewe? Andi ndau ndinoshandira. Wako hakusaidi watumwa. Asina zvokutumwa zvina zvemaside. Nyaye mari. Watumwa na ngondora. Mari dze devolution. Watumwa iwewe anditika. Ndituma ndiri mukadzi akazvimirira wechidiki anditika ndine pfungwa ndino reasona. All right, uda transparency. Mia tichitaura nyaya dze transparency. Anditika. Mai vako iwe pakaonekwa pagwara aro napo vasina hembe. Anditi nyayo takaibata ndikataura dzevanhu vanowirirana muno kuti zvifambe zvakanaka ndikanyengerera nyengerera vanhu baba vako iwe vakamirisa pachikora inonzva zvinhu zvababa vako iwewe vane kamwana kadiki diki asi nyaya idzozvi tonzi ganziraganzira ndotaura transparency yatiri kutaura ndiyo una transparency steric ndimuchevera transparency hauna mvumo yokutendera uchiunganidza vanhu uchitaura nevanhu uri kuzvinzwa toita seiko vanhu ivava kutaura zvinei nedevolution ine tafambira nyaya yetransparency yemari ndatanga ikoko ndokuva ndatanga ndosaka ndakuudza kuti mari iyo yakauya yapera kare isingachakwani kana full tengei mota yangu
Ndechi fambira. Iwe usaita kungorikuvunza mari yako kaiwo yokuda kwi. Ine niwo mari yangu futi. And andina iwe I'm not answerable to anyone if you are answerable. I'm not saying that. Ndine vanhu vandotaura kana uchiko huya ku meeting. Huya ku meeting. Ndine right yekuya. Huya ku ndastaura nhasi pa meeting. Oh. Eh. Saka sei vanhu vasiri kuzosa. Andine ina zvizvo kuti vanhu vari kuziya kuva ri kuti chi. Saka rega ndikubata. Izwa kaiwe iwe iwe ndosaka usingarorwe nangisirwa uda kutaura zvemangama komizana nevarume zvabasa. Uriku iwe unofanira ndizvo kunyengana na DA uchita kutaura nyaya dzabasa, uchitaura nyaya dzabasa. Kansela ka. Imi pana panda fambira manya nyaya dze district yedu, dze development name district medu. Andi imi makurasika. Tikuda transparency ndopane nyaya. Ndichakubatsirai kudza vanhu vese kutsanangura vanhu vese devolution yakamira sei. Iwe weka. Hakuchikubatsira sezvo nhasi kunzwisisa. Ndakufamba. Chimira uchinzwa ka. Hauna mvumo. Awa ndine. Yekutaura nevanhu. Awa ndine mvumo. Iwe. Kana uchida kuoma musoro ka tinounza vakomana ka kuuya. Yakauya ya mari ye fuel. Amutauri pamada kuti kansela. Inzwaka. Inzwaka ndini kansela. Tisu takakwisa ipo kansela. Saka kuti chiko iwe munoshandira isusu ndochokwadi chiko hakuna munhu anogara nemukadzi akadai sataure zvinhu zvakadaro zvo ndiri kuti ndangodza inge devolution kana mari yauya motikudza chete chete ndichana mandu chenchi kuvhunza kusvika mari dzoti yauya yakamira sei vamwe vari kuvakirwa zvibhorani uku kune mari dzedevolution muno mhambara chiri kufamba sandira kunzwisisa chete muri kuudzwa nyaya dzina basa nevanhu nhaika tozvipedza kana mama akavarirwa muchitifungura nhau asi kuziya mazva notiri kuziya tachangamuka vakadzi vachidiki munhu tachangamuka ndirikufamba nichivaudza vese kuti mari devolution ndobasa rayo tisi taa kuronga zvinoitwa nemari yedevelopment maita basa aha mira uone